kudare kuti mugonotibatsirawo patakabva kwareba svika ndisvike pandiri nhasi nemumwe wangu munhu wanditi mumwe wanditi murume wangu. Ndofunga takanetsana muna December. Ini handaimbozwa kuti nyaya iripo yanga iri nyaya yei ndakangonzwa ndichinzi wanga musi wechina kune vanhu vachauya kumusi wefriday. Ndakati ava vaenzi uri uenzi hupi zvakazoni zvo tete nadombo vakuya panapa ndakati aoraiti. Zvino tine madhiri ekumaina tatengesa chuma nhasi pamupaso. Zvino hakusati basa mangwana asi iri Saturday neSunday ndiri panapa zvakanzi oraiti. Shuwa ndoenda kubasa Saturday neSunday ichimirira vaenzi vaye kuti vauye, vaenzi havana kuuya. Musi weSunday kumanheru ndofunga ndati ndorwendo kuenda kumusha kwavo kuri kumusha kwemurume wangu kwabakunda asi andamboenda since titorana nezvinhu dza 9 years. Ndoda kuenda kumusha nana amai ndoratidza vana naamai plus baba takambopinda mudare last term dare rachief Kandeya vakatiti muteere mwana wangu asi andateera. Ndafunga ndatsvaga mari yangu ndiye nonoonana nababa varatidze. Zveshuwa ndamuoneka mumwe wangu akandibvumira akati horaiti. Apa ma hours ndobva achiti mai kune ndikumbe kutaura newe. Ndakati ah kuti kwakanaka izvo zvakanzi kwakanaka ndotaura newe. Zvakanzi alright. Zvakanzi mai kundai vanhu vandati vauye panapa vanokwanisa kuuya kuti gadzisana. Toita sei? Ndakati vakundo zvinzwisisa. Inga matinosimbotongowa mese tinonzi nyaya musati maya naye kana kunoku. Mbotenga magara vase vaviri mutange maonesana. Wona takambotsurwa paya nana tete nana sekuru vati wazvinzwisisi. Apa nhasi unozotinongotora kuti kudii here nyaya yako kwana tete kana kwana sekuru. Gandimirire vanhu vatese vatange vauya tionesane vanhu vari pagiraundi. Zveshuwa takati kakukakavadzana nguva iyoyo. Kusvika Amen. Kusvika mumwe wangu apopota huri usiku ndakati ah ndobuda here muno mumba ndonorangura mukasusu zvakanzi ayo kana asika kudisturb rara kuzvona mangwana. But mashoko akandipira akanditi kumusha kwedu isu haumbofa kwakuenda. Kuna ana wako ariko, panaka kuti baba naamai vakafa nabva kune munhu ariko. Hauendi usina kutenda. Uchienda kumusha kuti uchidzoka pana vaona nzvimbo yako. Takati ho aiwa ini kumusha ndira sei ndiri kuenda. Nekuti ndema zoti hakuna ariko. Pavakaita nyaya dzenyu pinda vachifika ndiye ndati vanhu mukangotura vakati sei vakumirirai vauwani. Ini ndiri kuenda ndiri zvenharo. Zvakanzi hausi kuenda kumusha. Zvabva tarara kuseni kuchichena kuseni ati ah iyi nyaya yaitika panapa dzandorodza chii mukoma wacho kuti ndonyaya yakaitika nezuro kumba. Tiedza udza bangu kwatisa kuti uonese. Shuwa ndiri kwabangu ndichiedza udza bangu ndonyaya yakaitika ndobva kwaya mwana wangu ane 8 years achimhanya. Mama baba wakanda zvinhu panze. Takati ukanda zvinhu panze ndati ndati bangu ndonyaya ndakuudzai. Inzwa zvikuitika kupi kumba. Bangu vakati ah manje ini handikwanise kuenda mainini nekuti inini ndiri kutonzi ndini chimwe chikomba chenyu. Akutora kumanyeda kumandi mukoma wangu ada kundibaya agare nhaka nekuti akavaka musha wangu ada kugara nhaka mukadzi wangu. Ndakati aiwa hazvina chii hazvina kuipa kana mari ako kuenda ini way forward ndinayo ndakuenda. Chobva ndasimuka kusvika pamba zvinhu zvazviri panze. Ndakangopinda mbobva ndanonga handbag mbobva ndaisa mabheti evana vangu nechitupa changu. Zvanga zviri kata kata panze mapendi ese anga ari panze handambononga kana chinhu one ndakasiya ndakadaro. Ndobva ndabuda kuenda kumhiri kwana baba kati a ah, baba ndonyaya itika so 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 ndakondikudzei ini ndakuenda kupolisi baba vakati no hakuna zvakadaro enda nona dombo auya akuyananisei shonakati dombo dombo takamuti handi angari pabasa rake wana kunda tese kuuya nguva idzodzo akaziva mapast 3 ndopaakauya sho akasvikaona zvinhu zve zvabviswa panga zviri panze zvarongorwa murumu yekunze ndoita kitchen ndoma zvanga zviri momo akati awa ndazvinzwisisa but mangwana muye kupi kuno mese nemurume wako ndikati auraiti Bamukuru nyaya ndoiripo iyi tiumudze chii munin'ina wenyu mukati kudiwa kwadombo. Ndofunga vachiudziwa mumwe wangu akati handiendi kwadombo nyaya yangu ndasova kuti randapedza ndega. Vakabuda muromo wekuti inini handichakwanisa kugara newe mukadzi wechikwambo. Ndoshandiswa nababa wako ndakabata baba wako maporofita vachinzi vanokushandisa iwewe. Ndakati aho aho raiti ndakadzoka ndapabere kwangu mhinduro ndakati ho raiti. Ndobva ndanotora zvinhu handambotora zvinhu nekuti ndaenda ndega ndanoudza bangu kuti bangu notora zvinhu zvangu vakanditenda vakati mutora zvinhu zvenyu ndanotora zvinhu. Papera 3 4 days ndasamwa netsamba yekwasabhuku ichinzi kuda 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 kwasabhuku. Ndobva ndaenda shuwa ndakasvika ndakanzi onizvo ndibude pachena ndakati ako chanetsa chii kubva kumashure kwese inga takakandira wakandikanda zvinhu panze wakati enda mumba kwenyu uchazoona chikwambo chababa wako ndakazvinzwisisa. Chasara iye zvinhu ndikuti kutsvaga mari yedare ndakawana mari yedare ndoenda kudare kwamambo. Ndotoda sei ndotokupa gupuro ndogara chikwambo chani chababa wangu haisi mhosva. Iye zvino izvi ndofunga vana akatora vana. Vana vakutopandukira inini vakuti inini ndakaipa kuenda kuchikoro mwana unoripota tanzi ndikushungudzwa naamai. Amai kundibvisisa mauniform vakundibvisisa matracksuit hansi kupiwa chikafu naamai. Asi mazuva ese ndinaichengeta vana havana support yaanayo kuvana ndindochengeta vana inini. Nhasi ndotora utsinge vana inini nhasi pese apa kubva ndabva inini hakuna kana support yaunayo. Saka ndazva zvakakodzera kuti inini beta hangu ngoni dzashe kuti tisiyane zvinhu zvakanaka nekuti nyaya hasi kutanga takambobva kudara chief Kandeya tine nyaya dzakafanana nedzidzidzi. Akamira pamberi pedare rachief kandi akati mukadzi ndomuda but kubva ndadzokera ndarugara ndinwara ndinaro kutambudzika kwangu ine mhuri yangu. Ndazvakakodzera nhasi ndatsvaga mari yangu yedare kuti ndipe ngoni dzashe undi mari gupuro. Pano chaunopokana here pano zvekutaura nomukadzi wako? Kune zvandinopokana. Pokana tinzwe. Ndiri kupokana pakuti ndakatora vana nechisimba. Ini ndakatoshedzwawo kuchikoro kwemwana zvichinzi uya kuno kune nhau iripo panhau yevana. Asi wazvinzwa here kuti mukadzi ati handichada nezvako? Ndazvinzwa changami. Pane chawakapikisa here? Handina chandinopikisa. Itai process. Right, buritsa tone mari yaona yechidhokasi. Mai 50. Vabereki vacho vari panguva yekudai. Varipo. Pano tinzwe baba. Vari kupi baba vacho kanga vauye tinzwe. Baba vake vaenda. Oh, vaenda. Baba vake vayabuda. Amai acho ndovadini. Right. Eh, wakaibata mari iyo handitika wochienda kuna kuna amai vako varipo apo woti amai ini ndinozvokuwasha wenyu nhasi handichada ndakumuramba muno mudare machikandiya pazuva ranhasi wodzoka kuno tokuudza zvaunoita nemari iyoyo chienda kuna amai vako waudza izvozvo. Chipa wakabata mari iyoyo uchimuudza ngoni ngoni dzaishe kuti ngoni nhasi muchato wedu waguka pano pazuva ranhasi mudare rachikandeya tichasangana nokuda kwevana rudo rwevana iwe ukandoonawo ndine chikomba changu usandibvunze ini ndikakuonawo nomukadzi waunoda wane mukana wekuti utsvage mukadzi waunodese waunodawo uchimutsanangurira izvozvo. Ndodurwaperera pano tichasanganawo pavana ndakakona nomunhu waunaye ndikugamuchira ndakona nemwe wandinaye ndikugamuchirewo. Right, iwe chienda kuna babu wako uya naye kana mukoma kana munin'ina uya naye uenda kumudza ta mukoma ndarambwa kana kuti baba ndarambwa mudare muno nhasi mudare rachief Kandeya. Udzoka nemari iyo panapa. Asante madam Masowa. Right, wadzoka nayo ndizvo. Right, achimira uchiona zvavakuitwa manje muchato wedu ndibiro. Chisumuka nemari yochiya nayo. Muviri pamberi penyu vari kuti haa tanetsana madzibaba ndakundana navo vari kuti inini ndiri mukadzi wechikwambo saka zviri nani ndinogara nechikwambo chababa pane kuti ndishotese madzibaba vachitorerwa nechikwambo saka inini mambo ndisunungurei ndinochengeta vana ndiri kuna baba vangu saka ndivo vana vari pamberi penyu avo saka vada kupatsanurwa nemi. Ngoni warambiwa. Ndinotenda changamire. Uchiroora Changamire vanoputsa muchato vaviri kuti Ngoni asununguke kutsvagwa mukadzi waanoda pasina anomurambidza kana kuna vanhukadzi vari mukati muno vasina varume achibudawo pamusuwo apa motora foni nhamba nomukadziwo asunungurwa nomurayiro kuti kubva nhasi akutsvagawo anomuda zvirova zvekuti apa achabuda padhoo apa achienda torai mafoni nhamba modananawo naye hapana achamurambidza. wenyu makanyanya zvokuramba zvanyanya daro wenyu ndowezi. Profeti makatadza kushandisa munamato kai? Undaura chichivi? Masoro yenguo chena. Nguo tsvuku. Red carpet. Munamato manje ngirozi yakuenda ngirozi. Nhasi nditosora yabvuri pano vamwe. Une imwe. Kuti ngirozi chidzimai. Manje kuno chando chamari ngirozi yakumbamiri. Unotowanza huni kakuti zvinyatsofamba.